ndikakadziwa pakati kadziwa aiwa msi ane bvu tauraidzwa mai taurisai pamusoroi otomu wangu yandikire pachena ndepedari vabereki vangu vavavo andikudire pachena nomukadzi wenyu kuti ari kundimanikidza kubvisa pamunhu hanzi hanzi bvisai mimba nainzwa kayo baba chamsore chakadini chekutanga uyu hazi mudzimai wangu hazi mudzimai wangu murume wake chechipiri ari kuti ndiri kumumanikidza kubvisa nhungu ndoda kuti anditsanangura ndiri kumanikidza sei nemashoko kana uchiti hasi mudzimai wako anorwara here zvekurwara kwaka nditoziziva kuti anorwaraziva kuzvitora kupi kuti zvaari kutaura izvo hazvisiri izvo saka bhozi tinoona totarisa kuti anorwara bhozi kana achitaura iwowe uchimuramba kuti haumuzive anorwara munhu ndomuziva kwete kuti semudzimai wangu unomuziva ari chii takadanana tinokomana nemusikana handizvo zvichakamirahatirambobvira tasvikaiwewe wangu wachigona kutsanangura vaitaura kuti takadanana nomunhu muramba kuti haumuzive bhozi ukaramba munhu kuti haumuzive kuratidza kuti munhu iyeye anopenga ndaramba pakuti mukana naiwe sewati anikude pachena akatondipa mari sorry taurisa isisi taurisa ndoda kubatsira akatondipa mari $60 kuti tenga ipiritsi mubvise kumba kwangu asika kuona mamuchifambidzana hana kukuroora mamuchifambidzana mune vana wangani mwana naitesei mune mwana kugara here iwo mimba yauizive kana uswida unorora nairo ndavarara naye kangani pamwe chete naiwe kangani ka8 ka2 saka musikana auchamuda ndiye akatanga ndiramba changamira auchamuda asati aziva kuti ane pamwiri angasina zetu ane pamiviri vazoziva kuti ane pamwiri havazoda kudzoka kwandii saka ukutenda nhumbu ndiyako kana ndapuruvha kuti iripo bhozi handidzoziva kuti iripo yakadaipo hanzi iripo ndakarikwesta kuita skani anga asati azetu ane pamiri akaiwa anga asati azetu ane pamiri ndarambana achipazodzoka kwauri azetu ane pamiri saka wakubvuma kuti nhumbu iripo bcause mazuva aya kuratidza kuti nhumbu ukutenda kuti mimba iripo ndakarikwesta kuti ndipuruvhe kuti iripo nhumbu kwaari kaviri kese kuti ite skani iyo nemimba akaramba nemwedzi mingani wakazomupa mari 3 months wakazomupa mari sei akaramba ndaitombunyikidzwa mama wamba mari yei changamira mubira angai mari yei ainditi nini sezvo varamba kuti ndiomba kweni chiita kuti ndibvise nhumbu yacho kubvamba mari pandaramba pandati ine handikwanisi kubvisa ibva handimanikidza ndakatoibudisa kuma3 dzeusiku waida kubvisa nhumbu isiri yako tomushajaka munhu bhozi murikuona muri moyo dai mwana akabudira bvisa nhumbu daka munomainzi ndirakidzoto nhumbe kunyepe obva ndakabviswa panzi handizvizivi akundinyepa samisirei ine umbo chakamira mameseji aitosenda iye ndiyaitopusha wakomplatoramba kuti hauna komplaira donate akabvisa nhumbu wakakomplaira pirisireta mari ipirisirei handitoriziye ndiye akataura price yacho $60 newe akataura nyaya yeprice ndeye mari yakamboyawo papresident yanapa akandonditsvaga munhu anobvisa mimba iyoyo saka nhasi zvaipa manje samaida kubvisa here mi ini ndaida kuti andipe mari akakupa here mari nombowa mari aya akakupa here munayo ndoyandikakuisa dai changamira vasore kana ndakamatana 24 January
za 13 February ndopatika sangana pane nhumbi yakutaura zvinhu zvese zvakatika within space of a month kuonana takaonana kaviri 24 January aiwa 24 January ndopatika taidanana over the phone akuonana physically takaonana musi wekutanga ungori 24 January wechi2 13 February atakazosangana wazvikanga muisire mombe yake ibodzi emhindira muriwo sisika munomudara ati timadhaka akadaro wazvinzwisa amuti anonzi madhaka atidi izvozvo mimba yapo but ane mimba kwako ndati mhindira muriwo aiwa zviti muise mombe dzake nhatu kana ukumbira naini ndikunzwa nyaya ichitorwa ibrotho chinonzi brotho chiko vachiita nezvei bonde unenge wakecheka unongoita sei ko chinonzi fambi chii avakwere vanokofa bonde vafomani wakadi kuenda iko ndaitu ndimari dzimwe dzandaita izofuti kwaari ndiisire mombe dzake nhatu dzobharwa after 2 months 2 months time ikawadzabhata inonosaina chamwana wamai mwana uyu ndiwani uyu ati ndowazindi wachitutu right wachitutu urowa wazvinzwa ungamutrasta mwana adhara hapana asingazoti flu iriko bvisai chinhu icho bvisai chinhu ichocho bvisai imi munomwa kama yakudari mune mudzimai here kumba wangu ndaanaye maanaye saka musaweste nguva yevana kuda kuti flu yacho iri kupirwa ndandiudzwa vaisire mbudzi yavo changamire ndabvunza ndisati ndapinda mudare kuti ndobvumidzwa kupinda nemaski ndabvunza ndisati ndapinda mudare chimuregerai muri chenda preparation iwewe ndinoda ripoti yako unobva kwadhokta aramba wazvinzwa changamire inorakidza kuti ione mimba titaura nyaya yesikani enda kuti makonza kaspa goni dzacho